experience namakonza ndiridiwa nemusikana asi but kachiutariraoneka nezvatiri izvo ina handidi kunyaati atambirei kuku akangotambirawo kucheteka munozvavana vechisikana uyu mufana uyu ari kupfudzira mombe muirrigation yechibawe ichi aitadza kuenda mumatakanoisa gorosi rese iwewe ari kudyisa irrigation uri kusiya mombe dzichipinda mumunda iwewe anofudza mombe ndiani mudaka ndikandikutaurira iyo days anamba wakambodya huku yechibhoyi. No, I don't think so, eh? I don't mind trying. Huh? I don't mind to try. Ndinadzo nditione project yadzo ndofunga ndine 331 dziri papa. Is it? Okay. Saka ndoda kutsvagira one isina in a clean shape. Okay, The okay. taste is good. Really? Does it taste like turkey? You know what that turkey the turkey is go. Okay, okay. It tender nyama. All right, all right. No, that's fine. Amanda gura. Imako balen. Hey. Kochi kuitika nayo mai. Siyane nevana vangu. Uniform yangu iri kupi? Uniform echi. Inoendesa munhu kumusha uniform iyo. Imi. Munobuda mukombo munomuchira musinga. Munokwanira nobuda mukombo ni ndimi. kuti iyi kai iri huku yedu andidika yataida kutounzira iwewe. But it's my huku. Takada kutounzira iwewe uyu mudhara atora huku yedu huku iwewe nakupi handi tinoona mudzimai wakanofa. Guys, wait for me, please. Hey. Right. Turikuita se. iwe mudhara ndiwe evidence yakakwana panyaya yehuku iyi. Zviri kuluka zve. Munokanganisa kutitengesa kwacho. Ashi. Kuchivhutsa. Mire. Kochi.